Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa pasocial media. Prophet Walter Magaya, tora mari United vadzoka zvekare vachibira vazukuru vambuya nehanda mari. Vakamboita mbiri vakapisa vachinzi vari kurapa zvirwere zvakasiyana siyana. Vakamboita mbiri yekunzi vakatakura mabhegi maviri vakaenda nawo kuIsraeri kwavaiti ndaenda nenhamo dzenyu ikoko dzinobva dzapera. Vakaita mbiri yekunzi vari kutengesa marestbands ainzi ari kupedza nhamo mudzimba. Asi iye zvinezvi vadzoka zvekare, asi vazukuru vambuya nehanda vazviramba, vajamuka vadeedzera kuti aiwa imi makurinyanya kutibira mari dzedu, tinokutembai sei because zvawandisa zvinhu zvamuri kungoita zvenhema. Asi vadzoka tora mari United, Magaya adzoka neimwe futi strategy inonzi anointed city. Anointed city apa amirai tikudze kuti zvinofamba sei. Vanoti ivo vachibhadharisa 500 for a person who want to sit on an anointed seat for 2 hours. Asi 500 ichawanda yoita 5,000 or more in a month. Ndo zvavari kuudza vanhu, asi vazukuru vambuya nehanda vari kuzviramba, vari kudedzera kuti aiwa imimi profeti maakuzvinyanya mani, maakutibira mari dzedu too much. Vamwe vati profeti saka ndotouya nerimwe bhurugwa rekuchinja ka, because obviously rinosviba. Mumwe munhu akati Magaya anogona kudhila nemadofo wena. Mumwe munhu akati Mwari munhu wenyu uye atanga. Mumwe munhu akati inonzi chair business. Mumwe munhu akati vakamboita mbiri yekuti vaiti vawana mushonga wekupedza chirwere cheAIDS. Mumwe munhu akati vakamboita futi imwe mbiri yekubira vanhu mari vachiti vachavapa mastenzi. Vamwe futi mumwe munhu akati izvi itai mega. Mumwe munhu akati MXM mbavha iyi. Mumwe munhu akati these prophets know how to make money. Mumwe munhu akati in Zimbabwe ukanyanya kuomerwa chingovhura chechi zvinopera izvi. Mumwe munhu akati kuita kurohwa mari. Mumwe munhu akati I didn't know this guy was involved in prosperity gospel paipa. Mumwe munhu akati tora mari United. Mumwe munhu akati gaya kuzowacha mafuta ayo. Mumwe munhu akati vanozowachirwa nani hembe. Mumwe munhu akati uri kutota magadziko ese. Vamagaya musadaro. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. I don't know guys kuti munoti kudi. As thank you so much for subscribing to our channel. If you are a new subscriber, please subscribe to our channel. Thank you so much guys, it means a lot zvese zvamunenge muchiitira muchivhura mavideo edu.